Ndidi. Come in. No. Ibai papa uyo gara. Ndiri makadi yenyu. Baba, makadi zvenyu. Right. Murora makadi. Right. Intleto Mr. Chitamtam. Ndabva ku DNA Africa. Saka sununguka izvenyu. Mapepa takabata mari results. Ndimuchakangaza zviya kuti takakutesta Zvakatomirira. zvakanaka izvi. Saka tisati takupai results aya. Ameno tichatanga nemuroora kuti hapana here zvaunoda kuti utaure. Alright. Baba amuno here mashoko amunoda kuti mutaure tisati takupai results. Shamari, you are wasting time wanzo. Chingotitaurira ma results munhu yabve. Anotaura chi? Munhu ngabve panapa. Anotaura chi? Wanzo. Chanotaura. Tarisa inini nemwana uyu. We are two parallel lines. Yes. Atitangana mboti kana kan one. Yes. Ano takafana nemwana uyu. Iwewe inzwa nzadzi. Uyu murara kauyu. Ana kutoti bosta isusu. Kubosta isusu. Bhaibhiri chairo rakataura rikati mukadzi kana dai akaita ningirikini muroyi adzingwe pamusha. Kana dai mukadzi akaita mureo makuwa adzingwe pamusha. Kana dai mukadzi chai akanzi azonzi anobuda usiku azonzi chino adzingwe. Asi kana riri hure pfambi zviri kureva kuti munhu anotofanirwa kudini kuenda must go. Yo andingamogari neSnooker pamba ndati. Azviti Snooker inogara kunze kubawa. Yes. Aiwa tindi maSnooker panapa. Snooker no Snooker for you my brother. Pamusoro. Takuchipinda mu results. Yes. Tione kuti atakatesta mwana ushu. Baba ndiwo here muridzi wemwana kana kuti kwete. Yes. Right. Saka ma results edu panapa ari kuti iwo baba hapana chenyu chiri kuwanika pamwana watakaongorora. Zvinoreva izvo kuti baba hamusirimi muridzi wemwana akatestwa. Ndakazviona inini. Azvite. Pack your things and go. Ndakazvitaureni. Kuti panapa tine Snooker panapa. Sungoenda. Pamusoro. Aiwa mkwacha hapasina munhu ngaende. This is a family matter, Shapa. This is a family matter. Wanzwa. This is a family matter. Sungo bai. Enda nebonga rako ini. Enda nebonga. Tete. Chi? Urunyanya mukadzi wewe aikona. Urunyanya. Tete mbondinzwai. Taura. Tete, ndozviziva kuti nini handibereki. Haudini? Handibereki. Saka kuti akanaye. Tete, gore randaiti ndine pamuviri pemwana ndaireva nemo. Asi ndaive netsoro dzangu dzandaironga, asi ndakazozviziva kuti tete makanga makazvitakura imi. Tete maive nepamuviri pamaivanza, pamaisunga. Vatete maivanza pamuviri penyu, zvamaironga zvese pamusoro nepamuviri penyu, ndaikunzwai. Vatete urongwa hwese wamaive nawo pamusoro pemwana uyu. Tete makazvitakura imi, gore rimwe chete randakanga ndakazvitakura, ramama akatakura mwana uyu. Saka vatete makanorasa mwana. Kupi? Tete musi wamakaenda mukanorasa mwana uyu. Tete ndakakuteverai. Hanzvadzi yenyu yakanga isipo. Ndopandakabva ndaifonera ndikaudzwa ndaenda kuchipatara kunobatsirwa mwana. Vatete mwana ndewenyu uyu. Zvamuri kutaura zvese ka. Is it true? Icho kwadini? Asi
zvakadaro. Ingachokwadi muroora mwana uyu kufanana nechikomba chakumwe. Mwana uyu kufanana nachana chikomba chakumwe. Muroora, mwana wako murafu kanai. Chokwadi mwana kufanana nechikomba changu chani chacho. Kuita chipuriketi rechani. Anomboziva kuti unganditire zvinhu zvakanaka kudai muroora. Indetoti mwana uyu ndatomukanda kumarara adyiwa nemagora. Baba, tofunga zvati takatarisira tose handizvo zvaitika. Nyaya yapinduka, saka handizivi kuti muri kuti kudii nechimiro chavo pari zvino. Munoziva inini ndandisingatarisiri kuti zvichabuda zvakadai so. Asi nyangwe zvazvo zvabuda zvakadai hazvitadzisiwi kuti aende. Aitrisi, wakupenga iriwe. Ayunomo. Chiwandone kuti mukadzi uyu aende nebasa guru raita iri. Aindichengetesa mwana asiri wamwe. Mwana uyu angadai akatodyiwa nemagora. Angadai akatodyiwa nemagora mwana uyu. Asi wana zvaaite zvibasa guru raita iri. Basa guru rawaita muroora. Basa guru rawaita mukadzi wanzvadzi yangu. Haana kwanenda uyu. Haana kwanenda uyu. Chido chemwoyo wangu. Chido changu.